Hello guys and welcome to Zen Trends Daily. So Mbida D akatengwa futi ku Harare Gardens, that is musi wa 31 December. So now this is some of the outcomes a Cup Clash, because negativity yakutongomteera, it is because akakundwa na Mbida na Konangali on that Cup Clash. So I'm going to play this video ra Blot achitsanangura nyaya dzemacup clash, and maybe it might be the reason why clash ya Silent Killer na Blot isiri kuitika or isingazofa yakaitika up to now. So we are going to listen to this interview and their motives zavo zvamunofunga. Andika ko Konangali na Mbida vari kuwana chii mubvunzo usina answer right now. Exactly. Pakunanga pasina chari kutombowa pangu maybe pa 600 kuwana, but what I Mbida D apinda mclash aurewa maurero akaitwa mangwana vanhu vatatara zvaMbida D atokuwara career. Exactly. Saka clash inoda kuitwa zvelevel rekuti unoita zoti ndabva ndakaita se ndakanaka. That is what I said. Ndakaudza mudhara kuti Shamwari Jimmy iri dhiri nderekuchinja upenyu iri. Yeah man. Atimaziya. Tisingatendererani kana kuti asei. We don't do such a show. Chimuka mangwana makuseni, all right. Koka mukachinzi career yapera. Because apataze kupera career ndopera. Just me, this is competition. Pakunochena mangwana ka. Vanhu vanenge vachitaura mani zausi kuti ninga akapera, ninga akauraiwa, ninga akadai. But what's the benefit? What benefit? Pote unogona kudonetsa zvinhu zvawakashandira for my years esai. Wobva wangozviluza just like in one night. You see? So inene mumwe wangu aifana kuunderstand zvine simple. There was no need for that. Yekuti video achitaura kuti Mbida akaluza mazerezere 2 years. Andogona. Saka papa zina kana libu akwara. You see good example mfana waya. We all know kuti all this time mfana waya. He was one of my artists, my small artist angachodonata. Yeah man. Pama clash ka. Truly speaking, kana isusu my artist akapeza doctor zoti mfana libo yaya. Anotry and anogona. You see, but wana musa clash yaya. Look kuti akaride kwa easily say. Akaitwa sick. Urikuona ma minutes. Zvazotopera and zvinazvoti zvinotodhakwa. You see, so chakabhaisa pakuti namwe wangu ka aisafana kudaro. Agreement yatakanzitukuita isusu. That agreement here. So Blot in this video ariko make a sense. Why? Because ma clash akaita se kazhinji they are career defining moments. So sezvakutoita Konangali zvakutopisa maswits just because of that cup clash yavakaita naMbida D, and Mbida D atopa ma1 izvozvo career inokwanisa kutodona. So ma cup clash akadai so anobva ada uri a good songwriter. We have seen cup clash ya Say Colors na Soldier Love. Both of them vese vanga vari good panyaya dzema songwriting. So kuti usapere, you now need to be good mu studio, right? Anyone akakundwa ku cup clash ya Soldier Love na Say Colors, munhu yeye akazokwanisa kuzozvimiririra pamasongs achibudisa masongs ekuti vanhu vakaramba vachimira naye. So it's the same also happened to Mavado and Vybz Kartel. I think Vybz Kartel won that clash, but Mavado was good panyaya dzema writing skills ake mustudio, so unobva waramba uri relevant. But manje zvakaita senge munhu akaita saMbida D, Mbida D is known for nyaya yema freestyles. So kuma freestyles kwacho ukakundwa vanhu vakutotanga kukudhauta. So zvinhu zvakaita senge zveizvi zvokuti unonga wakutengwa zvokwanisa kutowanda and career yaita se yodhakwa. So Blot ari kuti isusu panyaya dzakaita seidzidzi career yangu inokwanisa kungofa ne2 days, you understand, ne one day like that cup clash mangwana utomuka kutonzi Blot akusina nemusic yese yaakashanda nezvese zvaakaita zvizvo. So panenge pachida something chekuti chinobatika kuti taklasha nhasi pari tiri kupuhwa mota idzi, kana tiri kupuhwa stand, kana tiri kupuhwa ma1000s akadai. So rather than ngonzi hapana chiripo, vanhu vongoita just for fun, ngoti tangosangana kuredio tembo manati saka clashai takufanira toclash pasina mari iri kubuda ine musoro. So varikudaidza kuti chippers nemamwe mapromota I think havasi kubudisa mari yavanogutsikana nayo kuti clash itike, because vese vari kuti havasi kukwata according to matauro avo. Personally zvangu I have seen Mbida D achiperforma. He is such a good artist panyaya dzekuperforma, even achitoita mafreestyle ake yayayo and pesa apa zvastory ball. But now Harare Gardens, because maybe it's just because we recent, I don't know, but anofanira kutoti atosimba chaizvo because career inokwanisa kungofa. Tell us what you think in the comment section and don't forget to subscribe.